Paivapo paiva nekamwe kamufana kaifarira music zvisingaite, but mahwambi manje ndeyekuti vabereki vacho vese vanga vasingabvumidze kuti kaita zvemusic. But mahwana akakazopinda manje kakazoenda kundoda kundoba gitare raiva muguva merimwe legendiwo raigona kuimba rakasofa kare. Sezvo ainakirwa nelegend iri, haana kuziva kuti gitare ranga riri cursed. Paakangotora gitare iri, akabva angochinja kuenda kunyika yawakafa. Izvi haana kukurumidza azviona dzamara paakazoona kuti a vanhu vaaisangana navo vese zvipoko. Asi kunyika kweyawakafa kwai kune mukomana ainzi Soul Jah Love, aizikanwa zvikuru nezita rokuti Sauro. Kangaring, ndini mai vaSauro. Ha, ndipewo permission yokukwanisa kupinda pagedhi. Handiti pagedhi raipinda vamwe, Sauro aitadza kupinda. Okay, wait, ndini chikangaring, chibaba chacho. Ndaida hangu kungopinda ndikuroveresi freestyle. Sauro, I'm very sorry. You have to clear your path. Ya, okay, aisihora. Rega ndimbocheka mamwe makangaring. Ndoadyira bhonzo, ndoapapinda apa. Ndinovachira bhonzo nekuonda kudai, takambomira pamamonya ipapo. Isu tinovachira. Zvaitadzisa Sauro kupinda yanga iri nyaya yevanhu vainga vari panyika vaimupomera kuti akafa nemadrugs, aiva chidhakwa ngasingazvari. Kore. Apa ndo pakatangira nyaya yedu. Chisubscribe mafuta tiende mberi. Television.